ndakapa nzvimbo mushure mekungotawirirana naadzimai kune mbuya waadzimai kuti wagare. Ine mbuya waadzimai avo wakazorwara, warwara kudaro ndokubva wamboenda kwawakaenda. Mashure mezvo ndokuzoona hama dzemurume wacho dzakuya kuzoda kumira panzvimbo paya kuti kwanzi nzvimbo ngeyo. Ndozvazoita kuti ndisvike kuno kwamai tizotaura kuti ndozviri kuitika. Pane pandisima kudzokorefu mati makapa ambuya mai wemudzimai Ambuya mai wemudzimai wenyu mbuyawo ndimai wate ndimai wate baba wemudzimai wangu ndiana mai unowapiwa nzvimbo ndiye akapiwa akapa ndimi akapa ndini nemudzimai tiri wairi takawirirana kuti tiwape nzvimbo iyoyo. Hakusi kuwapa zvachose, vakakumbira vachitizvo ndarohwa, vakabudiswa mazino mairi, ndarohwa zvakaipisa nemurume wangu, saka chimbondipaiwo pekuti ndigare kusvikira magwere angu ari mumundadi aibva. Kanga aibva ndozoona hangu kwandinoenda. Saka mbuya vaya vakazorwara varipo panzvimbo, ndokubva vazopaparika, ndokubva vaenda. Ndokuzoti mashure manje tozoona hama dzemurume wacho dzakuya dzichiti kwanzi panzvimbo ndepano ndepedu. akapaparika achienda kupi? Vari pano vanogona kutaura. Mbuya wacho vari pano, wadzimai wakapa vari pano. Ini ndangoti saka kana mbuya wacho aripozvo amagereza kuti ari kutora chipaa pake ndiani aripo nowakaroa ngasunge Garai mbuya wacho ari mbuya dhiri ngauya wagari padhuza right taura tizoshaa wazwa nyaya yataura pamusoro yemambo nindoitwa nowapa chitiko chiri kutaurwa ichi mudzimai wavo ava ngati pakatangira nyaya zisati gaindita ndidzoke kumashure payakatangira takagarisana takagurirana ndakasvika wachinja mapozi avo obvisa muyadhi medu ndobva ndawabvunza kuti zvamachinja mapozi enyu kuisa muyadhi medu zvadii. Ndobva ndenda kuozivisa sabo ndi chimiro chandadii. ndakuita confused because nyaya yacho chachaendeika because akuti mune ava nyaya yawautaura wari kuti iwo wakapa ambuya nzvimbo yekugara, wavapa nzvimbo yekugara, hama dzavo dzakuuya dzichiti nzvimbo iyoyo ndeyavo. Ndozvandanzwa ini. Asi apa iwo kutaura kwawakuita wakutaura kuti yaboundary dispute between iwewe nambuya. Uri hama here yambuya? Mukoma wangu uri hama here yambuya? mbuya wapi? Awa ukama uripo ndati ndiri hama ndiri hama yake. Ukama uripo ndiye kuti wanga wakaroorwa namukoma wangu. wanga wakaroorwa namukoma. Asi wakaroorwa namukoma muchigara next door neavo Kwete ngatisingagari next door. saka pane chinhano chirimo nekuti inyaya wakatoenda kondimangarira. izwa zvananoda zvandiri kudara ndizvo handifani kunga ndikutonga nyaya 2 kana ndichitonga ndikutonga nyaya 1. Ava wati takapa lendi yedu kuna ambuya, hama dzaambuya ndo dzaakuuya dzichiti lendi iyoyo ndeyavo. Ndo zvandazwa inini. Asi iwewe wakupindura manje uchiti aiwa ava wakabvisa mapo avo kubva kwavo wobva wamubvisa kupinda menyu, which means it's now a different story altogether. Pamusoro yemambo ndikutaura matangi takaita nyaya takaendeswa kwasamanga tikatongwa nyaya iyoyo kwachisamanga. Asi akaenda koripota mudzimai wacho izvozvo yachinja yaiye murume semunyaya
wakauya pagiraundi wakaona pakadaidziwa manext door wakapa umbowo kuti apa ndepakarume. But ininika muona nyaya yangu padutwa nyanyuka kwandiri haisi kumeka sense, haisi kuita sei, haisi kubatanidzika ba. Ndekuti iyi according kunei kwaishisa manga inyaya yemunda Ndiwo munda uchiyohongo anditi uri kunzi ari kunzi not guilty. Munda ndiwa Noah Karuru. Noah ndiwe. no. Right. Saka ndofanda kuchibvunza manje. Nyaya yemunda uyu ndiani versus ani pamunda? Pamusoro iyi ndichadzoka kumashure mbicha. Pakutanga pakaita nyaya yekuti ndizweni nepepa iyi. Mudzimai wacho ndiwo akaenda komangara. Ndiye Dorini. Ndiye Dorini hongo. Tagara ndezvi muna January izvozvo. Tagara ndakuona futi samani siya kubva kuno. Yakatoenda maisabhuku kunzi wasungwa. Ndikati apa kanaka. Ngati ndaikumbira kuti ndiende nani nasabhuku. Sabhuku akati handikwanisi kuenda newe. Nekuti une pepa raunaro. Ndikati it's okay pakanaka sabhuku. Ndikaenda dzoka ndichanga ndichikuzivisa izvo ndinenge ndataurirwa ipapo. Bambosumuka. Nyaya incheche taura nyaya. Ndakapa munda kuna mbuya wangu. Mbuya wati mbuya wadzimai kwete inini. Mbuya wadzimai. Mai wababa wadzimai wangu. Saka mbuya wakauya achichema waro wakabutsika mazino mairi nemurume wedu. Iwo ari kutaurwa kwakarume. Akabutsika mazino mairi. Ndobva waya kumba kwangu. Zikati muzukuru unombodawo pekumbogara. Ona zvandaitwa izvi. Then ndo awa ndindandi basa. Awa ndiwo wanga varipo. Ndobva watiziisa kuti kuno dambudziko rasangana naro. Mbuya waya wachiti warudawo nzvimbo. Ita sei baba vemwana. Ndikati wapei apo muri kuona kuti pacho munowapa. Wafanira kugara wazoziva kuti wandini wanozoita sei. Sezvawakuita kuti magwere avo akaoma. Vanozobvisa magwere avo. But zvaisa mafunga. Where is not making sense to me. Pamakawaka wakawaka. Wakawaka. Saka mamuti munhu awake pekuti kana magwere awo mauzobva. Wakakuona zvitimba Kosei instead yekuwapa kuti wawake sei musina kuti wagare nemi for just 2 months 3 months kuti magwere awo mikaobva watora magwere ubva waini. Wakazobva wakugara wachibva wangoenda takazoona wakuya. Saka kana wakazobva nekurwara wakanga wazowaka rini? Wakambowaka aiwa pane chamusonditaurira pakati samafunga pane pamunondinyepera ka shiri yangu uramba shiri yangu uramba kuti zvokutanga pandiani izvozvo izvi kwandiri hazvisi kumeka sense kwandiri inini ambwe ndimakapiwa mundaka imi baba garai pasi sumukaibwe irayo ambwe ndimakapiwa munda makapiwa munda zvaita sei ndakanetsana nemurume ndobva ndati zita ndiani amwe Juliet Mapirakari ndobva ndati sokuruona ndanetsana nemi ndiri kuumbirawo pekumbogara kana zvinhu zvaandiitirawo zviri nani ndinozoona kuti ndodii ko kana zvisina kuita zvakanaka pamusukuru kwobva wandipa pekuti ndati kana zvisina kuita zvakanaka makati munipawo pekugara kana zvinhu zvaita zvakanaka ndodii ndoenda ko kana zvinhu zvisina kuita zvakanaka ndaizongogara ngekuti muzukuru hakuna zvakadaro ndo hakuna zvakadaro kwazi ndozongogara kuti ndipe muzukuru ndakapagara 2 years ndakatobva nekurwara
Vamaenda. kubva ndaenda iyi ndakabva ndaenda kumusha kwedu Makama wake. tata waka Mama wake. maigara naye ndaigara naye mukoma wake yanga achiripo Maigarananga. Mukoma naye. Ndio maigara naye pastendi baba. ndatungonetsana Asi mjigara mesi. Saka mukoma paka faka chemerwe. akachemerwa kumba kwawana baba ana uchemerwa ipapo Si yakachemerwa mumba kwawana baba imaigara mesa. Namusina mushe. Ukwangu wakatiza kwa kama wakatiza kwacho sio sio chibiko kwandanga ndakumbira ai kwa makama musati makumbira apa andiki mune kwa maigara musati makumbira taigara mumusha wababa ndimo maakachemerwa mumusha mwababa saka ndokwaifa kunga kuine baba mimi andizvi baba mine awazvamaseya Aiwa, izwai mbira. Taurai chokwadi. Because pane chokwadi chamusutaura. Because handingamboti ndogara nemukadzi wangu ndawaka pastendi patiri ndofa handiwigwi ipapo ndonowigwa kumba kwani kwamai nababa ndokwandochemerwa asi ndatogara nemukadzi wangu patatogara tese. Mukadzi akatsvaga ega murume akazotera apa azotera mukadzi kwanga apo Imimi pamakakumbira kune ava makakumbira kuti chagara kwenguva yakareba sei. ndakangoti ndikukumbirawo pekugara handina kuwapa madhisi nekuti ndichagara kwenguva yakareba sei. Saka in other words what it means papatoupenyu. Because kana musina kuwapa time ka it means papapenyu. Toti mukuru vaingoti istendi mbuya taurai chokwadi. chokwadi Taurai chokwadi. Kana imimi panhu apa mamakapiwa here. ndakaita zvekupakumbira Ndobva mapiwa. ndobva wanditi woraiti mbuya wakai Alright, pamamurugara mamurubhadhara mutere. hatina Hamuna. hatina Mamakawaka dzimba dzakaita sei. takangowaka kicheni yakawanire mukapetu Vanhu varoda kupfuura wowaka bedroom nekitchen netoilet. Vanhu varoda kupfuura. Vanhu varumira magwero kuti aome. toilet hatisina mwana ndakagara akashaya Ini ndongobvunza kamwe ndati munhu urumirira magwere anenge magwere anooma kubva munani March, April, May. Asi munhu ada kugara 3 months wobva waka kitchen, bedroom netoilet. akawaka ndeni Wobva agara 2 years. Munhu unoda kupfuura here. Imimi sungai ndimaiwe ndiamwe neyu ndiani sungai taurai chokwadi uyu makamupa uyu kuti aite sei. Goreni Mafunda. Ndakapa mbuya wangu ava wanga wasiku baba wangu inini baba wambuya iyi hanzvadzi nehanzvadzi zvikanzi nababa wangu inini ipa mbuya vako panzvimbo pekudii pekuti agare sezvo adzingwa kupi kwakaruru abviswa mazino ayo. Pandinoda kuzwa kuti makamupa zvamuchose here makamuti chii zvamakamupa. Handina kuwapa zvachose. Mwana wangu uyo ari apa neuyu ari apa wanotitinisira. Handina kupa zvachose, wavari kutoenda kuchikoro. Ndikati wakomana mbuya wari kukumbira nababa wangu ini ndachibhoya nababa wangu zvikanzi bhoya zvaita mbuya wako ndimbuya wako uyu. Saka chitaurira wamafunga kuti ndizvo ndaita pana mbuya wari kupupura chibage chavo chete. Chibage chavo chikaibva woenda hawo kumba kwavo. Chachiruzi chibage chemakore mangani? Kuzi awagara ku 2 years. chibage chekwawakabva
chibage chachiripi chibage chachiripo ipapa wanga watorima wakatorima mboni ihafu yedhururu yakarima zvikanzi muzukuru pandiri kubvunza ndati mai ava wakagara 2 years which means akarima magwere ka2 haana kurima katuma akati inini ndikapupura chibage changu ndobva ndasumuka ndoenda kumba kwedu kwamabvira kare ndizvo zvakongoitawo steve mbuya ko dzimba idzi wobva adii dzimba dzavo vakanga vapusa vakatotora zvidhina zvavo vakaruma nokuti anga achiti hazviiti pakuti ndine waenzi wanouya ndichirara pamwe chete newaenzi saka regai ndichidii vavapusa umba imwe yanga iripo iwamwako ndapazwa apo alright saka dambudziko uyu razouya pasi because iwewe sumuka karuru papakavakwa neapo nawo unopaziva ndichambodzoka kumasure panga pakavakwa neawo unopaziva unopaziva saka izvo wanga wakagara ipo papo sei usina kuwabvisa kana panzvimbo papari papo wazogare 2 years awa wachitowaka nekabhedroom nekakitchen netoilet iwe wakatarisa uchiti ndipako sei wakaramba wakanyarara muri kuya kwendiri mama inini maiguru namukoma parikutorwa nezvipapo maiguru awa wana kugara maiguru awa wakazvara mwana mukati memusha medu wazvara mwana akarwara maiguru akatakura mwana akaenda kumba kwawo pamabvira kare mwana akashaya wakaiga mwana pasina wekufemiri kwedu regai ndati awa pawakazopakanya pawanga wachigara wakuenda kumusha kwawo handizvo iwewe pawanga wachigara ipapo wanga usingawaone here waripo pawakatanga kuwaka kusvika wagari for 2 years wachirima nemagwere ipapo ndipo ndiri kuti hawana kugara pari tiri kutaura nezvapo akazogarapo mumwe mudzimai akazororwa mashure awaenda kumba kwavo awaigara paigara isusu nana baba akazogara mukadzi upi ndimai David akazosiyana pasei munzvimbo yakabva awana kugarapo awaigara paitaigara isu nana baba ini ndiri kugara pamatongo ana baba ndipo kukura kwandakaita ndipo ndaigara namaiguru ava pamatongo ana baba ndipo pawakazvara mwana wavo akasvika pakufa akaenda kumusha kwavo mukoma akazorora mumwe mudzimai ndipo akachizoenda kugara pari kutaudzwa naamai ava mukoma akasvika pakushaya havangosi mumusha medu baba ndosari kutaura kuti imimi saka lendi yamuri kunetsana nayo ndeipi iwe rumba kwenyu auri kumba kwavo saka lendi yamuri kunetsana nayo ndeipi pakazofa pari kugara mukoma ane umwe mudzimai ndipo tiri kunetsana nekuti akagarisana neavo mukoma mukadzi wake akafa hawasi ava waakafa nawo iwo wari kunyanga iwo wari kunyanga wavo handiti saka uyu ari kunetsana nani wapi awa unetsana nini apa sei muri kunetsana imi lendi yacho iwe ndeyamaikuru isi yako ini maikuru acho uripi maiguru ari kunyanga ndiye muridzi welendi zvakaita maiguru muridzi welendi ndiani changamiri paka lendi yanga sara mumaoko medu vanhu vekwakaruru murume akafa mudzimai surviving spouse ndiye muridzi wemusha kana paine wana ndiwo mabeneficiary estate yasiyiwa nemufi uyu ari yako mukomana wacho ini ndaingofana mwana mukoma ini ndaifana kungochengetedza sezvo ndindanasara mukomana hauna 18 years here une 19 une chii
une 26 saka yose uda umirwa nababa pazvinhu zvako iwe une 26 wapasi sei uda umirwa nababa pazvinhu zvako iwe ivi mambogarai pasi taura nyaya yako iwe pamusoro changamira nhau yakaenda kuitika ndekuti zvitonderani Edwin Karuru nhau yakaenda kuitika ndekuti last year ndoke ndakatanga nekupesapanaschool saka last year ndoke ndakatanga kufunga ndevekuti ekuwaka pastendi papapa saka this year ndo pakazotanga chi ndakatochera makombe matulets ndikuti ndide ndiwake anozokwanisa kuwaka saka this year ndikuti gandide ndichitange nhau dzaziva ndo pakabva pachimuka chi nhau izvi zvakunzi chi pastendi chi hapasi kuenda chi noti pastendi apa paigara mukoma wangu baba afa mukoma wangu ndiye akasara achigarapo vabva vaenda kuchipiri ndokwanga kudi kwangari kugara saka ini ndakanga ndasara ndiri mwana achi anga aripo ndidogara pamusha saka ndo pakatanga nhau ichinji ndopandiri kupokana nako iwe ndo pandiri kupoka nako there's something chamurunditengesera pane something chisiri clear chamurutaura something is not clear kana iwewe pauri kugara iwewe pariwe pauri kugara mukoma wako ndo pauri kugara baba wako handiti saka wari kupinda papi apa mai awa mai makapindwa rini nemwana nyini ndakapindwa muna 1997 zvakaitika kare 1997 ndo papakafirwa nemwana muchigara ibva ipo pafa mwana maigara kupi kubva kufirwa kwandaita ndakabva tavhiringana futi ndobva ndarwara chakati muvhiringana nyaya kuti mwana anga ari wemusha here kana anga asiri wemusha mwana anga ari wemumusha saka chakati muvhiringane chii makakanirei kuti sauziva kuti takavhiringana sei takavhiringana nenhaurwa yekubviswa kwandakaita mazino nekuti wabereki wangu wakati bhadhara mazino emwana wedu ava ndobhara tiri kuti mazino akabvisirwei faiti yange waidhako ingotoka kubva kudoro saka imimi pamakaenda kumba kwenyu handiti maenda kumba kwenyu handiti wana awa murume wabva aroora mwechi mukadzi aroora mukadzi wobva zvara mukoma wauyu neuyu handizvo ndo wakasara kugara pamba namai vavo ndizvo mukomana handimuzivi kwakarura mukomana uyu hamumuzivi handimuzivi musha kwakarura muzivi baba baba mukomana handimuzivi izvezve baba imi mutaura chokwadi baba because musakataura chokwadi ka because kana munoti awaruti kwako karuru havamuzivi uyu ndiye here mwana wamai akaroorwa nakaruru after avo kana kuti uyu atorinawo mai wake asiri mai akaya kugara pamusha wanodzikana namai guru ndiye uyu mwana weumwe mudzimai saka haazikanda pamusha anozikana dai asingazikani izwa ndikakaukuta 26 ka 26 1999 uyu anga atoenda uyasata zvako uyu akaenda 97 ongo saka kana yautaura ndi 26 years 25 this year aid 1 minus 2 which means kuti uyu akazvarwa chii akazvarwa 1999 kupinda muna 2000 uyu akaenda muna 1997 saka she is correct lataura ndimuzivi aigarapo akasumuka akabva paumba ipapo vaenda kuna mama wacho mama wacho vanogara pamabvingu mukadzi uri kushaya kudzoka here ini ndikuti munda uyu waakuti uyu akurwisana neawa munda handiti ndizvo
yaenda apa inheritance yemunda. Uyu kuti azopinde akauya kuti baba munini ndakuda pekuwaka. Iwewe ndobva papi? Ndobva ndaenda paigara baba wake. Kuti panapa ndi panogara baba wake. Paigara baba nani? Nemudzimai akazotera masurire mamai guru apa. Asiri mai wake baba. Asiri mai wake baba. Wana wemukadzi mai wepa wari pakati apo wari pine vanhu. Mai awa. Kwenda baba. Alright. Palomwe mukadzi ari pa, palomwe mukadzi. Hapo mudzimai wacho pakashaya mukomana achiri mudoko. Saka akabva atorwa nemhuri yekwawo kuti achiri mudoko. Varipo wana. Zvino pandakatoganhura wakomana mukoma i3. Ndakatogura nechiniyo unobva apa kusvika. Mukoma wako anga ane pakato wako patone dzimba dziripo izvo zvizvi paigara mukoma wako. Ndakapana patinosiya pakadaro. Inini uzari kautendera musoro wangu. Pautendera musoro wangu zvese zvautaura izvezvo. Nenyaya yatakatarisa nayo hazvisi kulinga. Iwewe kana uri kuwapa wanawo pababa wavo. Saka nyaya yemukuzonetsana namai awa, muri kuzononetsana namai awa nababa awa, muri kunonetsana papi? Panyaya yestendi iyoyo. Pane pasuna dzakutarisika. Mai avo nababa avo pavari kutaura ndipo pane wana avo. Isemu area. Saka iri semu area ka avo vakupuizinga kuti takapa hama yedu ndiyo iri survive. Mukadzi uyo kwasabhuku kumbori nechii. Kuti kana wanga wakapanana pasina arrangement, it means hapana chiri kuda kwasabhuku. Kuti kana ichaisa judgment yekuti ndewe kwakaruru, zviri kutaudza kuti sabhuku ane munhu wekwakaruru akaregister kuti ndini muridzi wechi western. Saka vanhu wakawo pane chitsotsi chamuri kuitwa, saka muri kuramba muri kuvhirikidzwa nevanhu ava. Sabhuku daishe wane chinhu chine chiri concrete chekuziva kuti akaregister stand ndimai avo here vari kuti ndakapiwa bhozi. Handiri kuona vanhu 3 avo vari kuti takapa uyu mukadzi uyu. Meaning kuti kana ari akapiwa zvinotaura kuti hazvina kunyorwawo nasabhuku bhozi akaine 2 years kuti adini apa. Kana zvanyorwawo nasabhuku apa totaura zvekuma 90s ka, hatisi totaura zvaa 2000 but zvaane 20 something years zvadini zvaitika. Meaning kuti 25 years dzaitika idzikadzi dziri painani paparuzi pani bhozi sabhuku anga ari upati pani pano ende pakamborejestwa pa 2 years pakarejestwa here kana kuti hapana udini hapana urejestwa bhozi pane chitsotsi chiri kuitika apa. Ini pane chitsotsi parikutsvaya kuda kuona chitsotsi ndeyekuti nyaya iripo chaiyo chaiyo ndeyekuti awa 2 awa murume nemukadzi ava handiti nyaya yavo yavaudza kudaro ndeyekuti uyu akutora nzvimbo yedu yatakapa hama yedu. Saka isusu ndobati kuti chitsotsi chacho pachiri nawo, chitsotsi chiri pana mai awa kana kuti pane mukomana wavo, kuti mai uyu ada kuclaima back land yaigara nemurume wake, murume achiri chii mpenyu, achishandisa awa kuti awa ndiwo wakandipa, haisiri pati yeestate yekwakara. Saka tati gazvendi umasabu ndiwo pane chii, ndiwo pane first chii, ndiwo maonere mutanga. Kechipiri ndiwo tauyawo uku futu, handiti uyu bambo uyu wabva aenda kounza mwana agara asipo muequation kuita kuti nyaya yake yakuda iyi iite sei ibude yekuti atorere mai ava chiland. That's why mukona ndikuzo kana mwana uyu ane 26 years it means kuti abva zera anofanira kuzvimirira paestate yake yapapa wake. Handiti asi chimwe chatoda ndichiite clear, handiti kuenda kwakaita mai avo kumba kwavo wakanga warambana here nemurume wake kana kuti wanga wasina kurambana. Ndio nyaya iripo because kataisaka murume uyu afa asanga achigara nemukadzi iwo pawauya panapa wauya koklema land here
kana kuti wauya kokonfirma kuti inini hama dzangu torai henyu lendi yei, we also have to look at side here, because zvinhu zviviri, wauya koklema lendi here kana kuti wauya kokonfirma kuti no, inini wanakaruru hamukwani baba, ndauya kotaura kuti ndini ndakapiwa saka lendi ndeye hama dzangu. I think you know, that's why it's chakamirata confusion. People have how to surrender. It ain't a man in town. Exactly, Rano Fanodi. Rano Fanota, Chakamiro analyzer. Because I'm better than people that are but what's mine? But what's mine? We are a white out. It was who come on our related white. It was because I don't balance that question. Who the app. I don't balance that question. Who the because we are. Akafika basi mtu I want to protect your non wa mkomo wako. Ni property ya ni estate yani ya mkomo wako. Ndio ukafanya hizo. And ndiye futa akato distributor estate ya mkomo. Akampa authority ku distributor estate ya mkomo. Ndiye. Because estate ya mkomo kana mkomo afaka ino declare. Kuna master of the high court. Ya declare kuva kopi wa executor. Anova mumulechi yema beneficiary and is but izo azina kuitwa baba mnino vatora izvo zvitovesa mutemo wako mani make wovha agurira sekuda kwani kwake ende mwana uyu ari kuuya uyu mai wake anobvira ambopinda musha ana ende zviri kutaurwa nezvekuti patiri kuona kuti mwana uyu anobvira mai wake ambopinda musha ndekuti mai apakanisana nemurume wake 1997 anditi awa mai avo vanga uchiri mumusha uyu mwana we asati azvarwa because yakazozvarwa 99-2000 kana ine 26 years asi mai awa pavakanesana nemurume i97 ende ava pavakabva pamusha akauya koreplace ava mumusha handi mai wake pa patori nemai ari apa akaimoreplace ari mumusha ndiye anozikana neawa wakanetsana nemurume 97 kuti akauya akatora nzvimbo yangu ndimainenge ndiwo tibvunza kuti wana ava vari kupi baba muninobva kuti wana ava ndinovaziva ndakatovagurirawo pavo palendi yakasiyiwa yani yangomo vanhu mabvunza zvokuti vakachemerwa vane hanzi vakachemerwa kwababa wavo meaning up no, there are two things. It's either there are two things. It's either haana kuchemerwa apa nekuti wanga wasarecognize uyu mukadzi semukadzi wake ndochekutanga. Chechipiri haana kuchemerwa apa achemerwa kwani kwababa anditi ndiko kwakuino mwe mukadzi nenyaya yekuti ndiko kwakuino mwe mukadzi saka ngepani asachemerwa pamba pako urusiya message yekuti ngepako hapasi pemurume saka unochemerwa pamusha pako ukasachemerwa papa urusiya message yekuti apana pazotaurwa chokwadi nekuti iwo wari kuti pamutaura kuti mukoma akafa akachemerwa kwababa ichimizi pari kupaizwa kuti hapasi pake nekuti mai awanga watoenda pamba wawabuda akazofa murume mai waenda zvoreva kuti dai mukadzi wakarohwa namukoma aisazogara naye kwababa iye aine pake haana kunzwa point number 1 point number 2 awo wari kuti uyo ari kumusha kwawo akanga aenda kumusha kwawo yairi kutaurwa yemagwere awo kubviswa mazino kwakaitwa kuti ndimukoma awo vanga vakuziva ka paakabviswa mazino akabva aenda kumba kwavo here kana takagara panzvimbo iyi ndonofanira kuzvitaura aiwa paneudzi akamirira kuda kupupura mabheri naruziva zvikupu after apupura magwere ndipakabva apwanya dzimba ndokubva aenda kumusha kwani kwenya dzimba pamusha murume paanga apiwa nepake paanga apiwa
neawo ownership inenge yakuchiita saka kana totari nyaya yeownership ownership tautaura kuti mai ava hawana chiro vanhu vari padispute yeland handiti ndeuyu wana avo versus chii mafunga nemukadzi wake versus wana avo ndo pane chii ndo pane dispute yemunhu ndingadaro inochifambira mai ava nababa ava hawapo padispute yechii because mwana weko mamiri akaita nyaya haatombozii nebhauta kuti unotangira zvababa zvaitangira pakushorera haatozii because baba wako akafarira 2008 wakosigara ku Gara namai kupi namai so it means kuti wanga usikatogari nababa pamusha wazouya pamusha baba akarohwa ndibaba amai vangu vangu singagari muno vangu South Africa saka ndaigara namai munina wamai sienda kuchikoro saka ndo patikutora ipa kuti zvaakuitika ndezvokuti baba munini ndiwo uri kutsvaga mhosva dzakaitwa namukoma mumasango achiuya nadzo paumba kuti aite baba wakangwara so pakuuya nemhosva dziya idzi ndo pakukonzeresa chii madhagare pasini imiri kumba kwenyu baba umwari ko ndiani kumba kwenyu besides kuna tete wakarohwa brown tete nani futi namaiguru nani futi apa wakomana ndingesara mukomana hakuna wala pamunini wala pamukuru hakuna ndine ngatosara mukomana mukuru alright so right zvatakuita ka wakomana dzika iyo ndada kuti timboiti 2 minutes ini ndada kuti muti mai avo vakonfirm tisazoonane navo futi avo mai hamai avo tichiri munomo bozvibwezva zvinozotinetsawo mai avo ngavakonfirm kuti wanga waurira kotestifya chii avo vari pasaidi kwavo ngavataure zvavanga wauya kutestifya bcause kuti analysis yedu yatinofanira kuita it has to be based on zvine zvataura kuti mai avo kuti zvamaiko maauti munda ngewani inini changamire ndauya kuopa umbo hwekuti munda ndewe muzukuru muzukuru mafunga uyu uyu ndiye wakandipa pekugara saka wana karuru kavabvirawo ataurai gozigoiti dzacho ngavabvirawo ndiye munda atore munda wake saka isusu zvatakuita karuru nemi wacho munofanira kunga muripo futi kuti tione kuti pamamurugara pari kutaurwa mudare muno area redisputed ndiyo here yatakuti yataira timaground kana kuti haisiri chii haisiriye handizvo modzika rini modzika rini ndinamubvudzo pau bhuku raro waro sabhuku roriyo ariko Thursday tirobata iyo